Ndokuchingamizai zvakare vanhu vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose. KO Pastor, mufaro wangu tasangana zvakare tapiwa upenyu naMwari. Toda kuendera mberi tiramba tichidzidza nekupindura mibvunzo inenge yauya kubva kuhama dzedu vari kuunza mibvunzo Mwari akukomborere. Kana wanga usati waunzwa kumubvunzo asi uinawo usanyara kunza. Hakuna unonzi mubvunzo wakanaka kana kuti wakaipa. As long as uri mubvunzo unokunetsa iwewe, sununguka kutitumira mubvunzo iwoyo. Nhasi tiri kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa nomwe. Takambodzidza nyaya yebaptism mumashure uko mazuva akati kuti. Saka pane mubvunzo wabvunzwa zvakare une chekuita nebaptism. Uri kuti iyo, KO NHAI PASTOR, baptism yaJesu neyaJohn zvaiva zvakasiyana chii? Saka because muBhaibheri muri kutaura kuti kuna vamwe vakabhabhatidzwa mazuva aJohn nevamwe vakabhabhatidzwa mazuva aJesu Kristu, kana kuti vainzi bhabhatidzwai muzita raJesu Kristu. Saka ari kuda kuziva kuti saka mabaptism akasiyana chii? In other words, zvinoreva kuti munhu anofanira kubhabhatidzwa two types of baptisms, or what is exactly is it like? Saka ndichavereka mavhesi ndofunga mairi kana kuti matatu, if not four, anotaura about baptism of John and then baptism of Christ, but that derive differences or similarities from those two baptisms. John chapter 1, verse 29, 30, 31, 32 na 33. John chapter 1, verse 29. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai, gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Ndiye wandaireva ndichiti, shure kwangu kunouya murume wakavapo mberi kwangu, nokuti wakanditangira. Neni ndakanga ndisingamuzivi, asi zvino zvandakauyira ndichibhabhatidza nemvura kuti avoneswe kuvaIsraeri. Batisai pfungwa iyoyo. Johani akapupura akati, ndakaona mweya achiburuka kudenga senjiva akagara pamusoro pake. Neni ndakanga ndisingamuzivi, asi wakandituma kubhabhatidza nemvura. Ndiye wakati kwandiri, asi wakandituma kubhabhatidza nemvura, ndiye wakati kwandiri, uyo waunoona mweya achiburuka pamusoro pake, akagara pamusoro pake, ndiye unobhabhatidza nomweya mutsvene. Patobuda pfungwa dzinenge mbiri ipapapo. Johani ari kuti, inini ndakabhabhatidza nemvura, but pane umwe ari kuuya anobhabhatidza nemweya mutsvene. John's baptism was a baptism yekuti vanhu vabve pane zvakaipa. Just like that. Ndosa mchiti mwana makuerenga kune mamwe gospels, either Mark or Luke, zvinonzi vakauya Johani achibhabhatidza, masoja achibvunza, toitawo sei? Musatorera vanhu nechisimba hembe dzavo. Vachibvunza, toita sei? Zvanzi imimi regai kunyepa. Toita sei? Imimi siyai upombwe. So John's baptism yanga baptism yekuti vanhu vasiye zvakaipa, vanhu vatendeuke pamabasa akaipa. Ndio yanga iri John's baptism. But Jesus' baptism iri kunzi yaikonzeresa kuti vanhu vagamuchire mweya mutsvene. It was the baptism which will lead to acceptance of the Holy Spirit. Ya John, it was a baptism yaipiwa munhu ari kuti ina handichade zvakaipa, zvandinetsa, handichade upenyu hwubhinya, handichade upenyu hwutsinya, handichade upenyu hwokunyepa, then vaibhabhatidzwa. Then vaakuda upenyu hutsva muna Kristu kuti vapuwe mweya mutsvene, vaibhabhatidzwa muzita raJesu Kristu. Saka muchaona kuti rubhabhatidzo rwaJohani does not necessarily mean it would lead to salvation. Rwaingoita kuti vanhu vaita vanhu vari right chete. Masoja akatoya toita sei? Zvanzi musatorwa nemabhacha avo imi. Havana kumbonzi tendai kuna Mwari kana kuti chii. Vangonzi siyai utsinye, siyai umbavha, siyai ugororo. Saka munhu angori right musociety, mucommunity, asingadi, hazvirevi kuti automatically anoenda kudenga, because vanhu havaendi kudenga nemabasa akanaka vanoita. Vanhu vanoenda kudenga nekutenda muna Jesu Kristu. So John's baptism was a baptism yaingoita kuti vanhu vasiye zvakaipa zvavaiita, but it did not necessarily lead to salvation. It prepared people's hearts to accept Christ who was still to come. Saka John aita unge a forerunner. In fact, zvanotaura ndirinzwi riri kudana munjenje chiti gadzirai nzira dzounouya. Saka John was just preparing people. Kanenge akari ka warm up sort of. Warming people up for him who was now going to come. Ndosaka akatozointroduce Jesu kuti ndiye ndaitaura kuti mukuru kwandiri inini. So in other words, John's baptism did not lead to salvation. John's baptism was just administered kune vanhu vanga vachida kungosiyawo zvakaipa vauda kurarama zvakanaka. John's baptism prepared people for the real thing, which was acceptance of Christ who was now about to come. Ngatichionei the baptism of Jesus Christ. Totanga kuna, alright, ngatitangei Acts chapter 19. Acts chapter 19. Acts 19 verse 2. Ndichidzika akati kwavari, makagamuchira mweya mutsvene pakutenda kwenyu here? Vakati kwaari, kwete, hatina kutongonzwa kuti kune mweya mutsvene uriko. Akati, ko makabhabhatidzwa norubhabhatidzo rupi? Vakati, nerubhabhatidzo rwaJohani. Zvino Pauro akati, Johani wakabhabhatidza norubhabhatidzo rwokutendeuka, achivaudza vanhu kuti vatende kuna iye unozouya,
shure kwake iye Jesu. Vakati vachinzwa izvozvo vakabhabhatidzwa muzita raShe Jesu. Zvino Pauro akati aisa maoko ake pamusoro pavo, mweya mutsvene akauya pamusoro pavo. So I think iyi chapter irinyatsobudisa manje the difference. Makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwupi rwaJohani. Johani aingoita kuti vanhu vasiye zvakaipa chete uye kuti vagadzirire kuuya kwaJesu Kristu. But rubhabhatidzo muna Jesu Kristu runoita kuti mugamuchire chipo chemweya mutsvene, mukwanise kuponeseka. Ndo zvekutaura na Paul. Then Peter kuna Acts chapter 2 verse ya 38. Peter anoti panapa, Petro akati kwavari, tendeukai, mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. So Peter is also repeating the same thing. Kana mabhabhatidzwa muzita raJesu Kristu, zvivi zvenyu zvakukwanisa kusukwa, zvivi zvenyu zvakukwanisa kuregererwa, makukwanisa kugamuchira chipo chamweya mutsvene. So kungorarama upenyu hwakanaka usingabi, usingaurayi vanhu, usingapombi, it's not sufficient for salvation. Ungori hako munhu ari right mucommunity, titotovafarira vanhu vakadarowo zveshuwa. But kana taakutaura zvekuenda kudenga, you need now to be baptized in the name of Jesus Christ, because ndo rubhabhatidzo runoita kuti ugamuchire mweya mutsvene, ndo rubhabhatidzo runoita kuti zvivi zvako zvisukwe, ndo runoita kuti zvivi zvako zvisukwe. So ndoda kudayira kuti zvajeka, Mwari atibatsire, atikomborere. Amen.